kadi ndiri pa anongozawo ka ghost house ngaunongoketa ndazingaketa kuti chii 5 rand yaida looks in man saka ndobva ndati hano rega ndivati pai kwakuzonovata pai apo utiona ndakawadzira zvakanaka naka kuti pa ndapedza kuwadzira ndazingaketa kuti chitima chachina kubuya bozi ndapedza kuderuka ndakatozoti aitarisa ndikationgorora ndinoti aiwa tiri kukonzeresa zvinhu zvose moto wavo usingapfuti ndozva ndakanga ndaona but after that man pombi yake yaisingapombeni kuti uchipomba uchidai udai anikoti zero kutogwesha kutodii kutodii wanikototi hei ndizvo kuti bhorararamwa nguva inotisabhuka uchangaarofa kutodai kutodii kutodii kutoti nai vakomana zviri kuitika zvimambomazviona here kanzi aiwa bodo mira ndikuudze panyaya yose panyaya yose panhu pamwe nokuti wambona panongonosvika magetsi oti tya tyanaso odzima oti tya odzima aiwa mufanira kuti ndianga asina kugesa